China mira ino kugaisa ichi. Mabva mangoti ja. Inini zvangu notonifungidza sisteri wangu vakamira vanda vanosota. Vanosota? Ah. Chijai. Vakaipa. Serious? Ish. Consistent motivated. Ega. Anzi vavo sempa. Because nyaya iri kugaswa tinoita live paya your 5 on your FM. Titori na gogo biyu. Vari kutotora mafilimu atinoisa pa Twitter. Voisa futi pa Facebook page ya FM. Saka imboti kwa page ya kambicha na chimama. Bicha. Mimi bwa kunyera kuti varikuona prominence. Ami. Ah, kwa mambo manyera inini. Kwa ya prominence acha ndanga ati tema setting hapa. Sasa ndanga gara kuti zvira kuti mimi. Ko kwa kumberi kwa kunyepa here. Chimonzi. Alright, sorry. Ah, chimonzi mogona ngotorewa ndava. Mai won wona hot property matsamira aita. Asi nakumira moshe. Zvisinei. Zvisinei kudii. Zvisinei. Statement chimonzi. Kripu yavangu. Ma interpret. I'm not some divine. Wa Sara. I'm not some divine. Benzi rako ka Arishani. Sure. Yoti ndi. Let's start with your next slide. What I do when that baby. She said, but go fadzana nini. Anzi kufarisa kunge mwana we small house. Vapo mara ini. Right. Imbodudza. What are you doing? You're in school. Yeah. Ngwi de. Ngwi de. Ngwi de. Ko mwana mama ndikona mune page rezetsisi. Unopinda cheche zetsisi. Yo. Mbukwatsa ikavani yekucheche. Mwana munoti chi ait. Dizo. Datata. Ait mziyo. Dizo yero. Pakai be. Ndikutadza. Arazi dzaira zvedzungu chiba. Aiyo pani ndakatomboita ka MC function. Asi ndizvo zvinova ndinetsa. Chijungu. Pane nyaya yatanga tichitaura. Yeche. Ramangwari na polisa he. Yoti maziseni kwai mhanyira. Ah, very sorry. Tangoona zvati zvinongoita vanhu kwamuri. Hati kunoti see but chi. Do not touch. Exactly. And it was proper. But yeah, I love this address. What am I going to do? Mind the police ahead. And this is the end of the party. I'm trying to know what can I your police station over the building. Chimama mapinda mbizi mapinda mawa. Zvisinei. Ora. Inini ndinongo tichisangana kunze kuna studio. Kuna studio. Nakufamba nevangu vemakrisi. Veni vanofamba netsoka. Eka, inini ndinotori nezi krisi laracho. Police ahead. Police ahead. Aiwa, zvauiko. Zvauiko, what's your next song on your 5 on here? What's your next song? Sebastian Magacha, Ridza Bosho on Ya FM 91.8. Should I stop? Didn't I just say it's really bold? Because you know that it's...